chingamidza changamiro chikavavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri kumashure mangu vana mai tichivedza mupokuti uchire vana baba idzogorore zvakare Penyato. Dura kuti unitire pachero kuchukua nezvakuenda kushanda. Munzamuzwa. Ndingangoti inoona takatanga kugara tese 2021 ndobva ndaita nhupa ndazvara mwana wangu. Dambudziko rakatanga pandakazvara mwana wangu. Ndakatora munin'ina wangu kuti tigare naye. Ndobva tatanga kuita maproblems akati iwe kufurwa nemunin'ina wako chichichi ndataura iti kana ndichifurwa nemunin'ina wangu apana chakaita ngaite sei zvandinayo. Abva aenda akazodzoka cheozotora zvinhu zvake. Ndobva uyo andifonera zvikanzi munin'ina wako auya nedoromba. Zvechokwadi ndakatofonera baba wangu ndikavaudza kuti mwana auya nedoromba handisuzoti anenge achida kuti ndigare sei nemurume. Nyaya yakatongwa zvechokwadi zvikanzi ngave. Asi musi wakauya ndopakabva ndizoti bankuru vataura sekuti ndauya nedoromba wadi kungotara zvese zvazara zvekuti chi zvikanzi zvekuti vaindinyenga kubva muchiri nemwana 6 weeks. Ndikazotarawo ini nyaya yenyu handikwanise kuitonga iwo uri munin'ina wangu uri murume wangu hapana wandokwanisa kurasa mese vanangonyara nyaya iyi. Ndobva tagara ndakudzokera kuchikoro musi mazuva andakadzokera kuchikoro akandirova ushu pese pekutanga ndisati ndane nhumbu akandirova anotaimira huru usiku ndisina kupfeka kana kundiona masina ndisina kupfeka ndobva anondirova kunditandarisa panze ndisina kupfeka ivapo futi ndobva ndirova futi ndobva nditandarisa panze ndisina kupfeka vanatozonoponera kupolisi ndakanotengerwa hembe naushu anzi nemapurisa nditengere hembe yekupfeka ndisina kana bhutsu. Ndobva ndatengerwa hembe ndobva ndapfeka ndati zvinowanika mumereji. Ndobva tagara ndobva ndidzoti ndobva uya kuchikoro kwandakandiri zvikanzi ndakuda kutora mumwe mukadzi. Ndikati aiwa zvina problem kada muroora mumwe mukadzi inini kozozvino kuchikora ndisida zvekuvhiringika endai zvenyu budai zvenyu muende kupi kumukadzi wenyu wamuda kuroora zvame manje nimbondisiyai nimboita zvechikoro. Zvechokwadi ndakaita zvechikoro ndichiti ndikadzoka kumba nai baba ndadzoka basa randaisvika kunoita pamba kusuka mapureti kuchairamba nekumwachira iye ndanga ndisingamuzivi kuti ndine murume ndaitoita wekumanikidza. Zvechokwadi ndikazomubvunza ndikati asi chingo chikumbonetswa mukadzi wakunotaurisa ndataura ini kutaurisa kwangu hakusiri kuti ndinongotanga nechitaura ndinongeda kuzivawo ko apa neapa neapa muchikwaita sei imi mondipindura hafu ndinozvifambirawo sei zvikanzai vazvinzwa nyaya yako ndobva tamboti wirirane kusvika zvazotanga futi usabate foni yangu usandibate akarara anenge akarara madziro aya iye anenge ari apa achita kutadza kufema nekutadza kumadziro naiwe usandibate siyana neni zvako unopeperesa kutokurova ndoita nhaka ndakuona kurova kwacho ende zvechokwadi ndikaminzira nharo dzekumubata akandirova zveshuwa kuzosvika aiwa kuona apasisina zvamuchose ndamboudza vakoma vake zvikanzi zvoni iye akuti handizvondoda kukuitira nhumbu saka ndokumumamuna ndakati aiwa ina ndotanga nekuti ndoda kumuitira nhumbu ndakamuudza kuti iwewo kana usingakwanise kundiitira bunhu one day randichakubata ndikakurepa ndobva ndaita nhumbi ipapo toona kuti uchazonditiza sei ndani vana vatu. Ndobva tagara tingodaro ndasvika ndati chirege ndisiyane naye zvangu handichamubata handichadini ndakunyatsoona kuti pfungwa dzake chedzo dziri pari handakumubata ndakagara 2 months. Naimiko mari aina handikupe mari yangu handikupe chaudongo uchida ndokutengera chikafu chacho anotenga kana paine hama dzake dzinenge dziripo kana paisina hama dzake tiritega aiwa unotambura nemwana. Ndobva tagara ndakangonyarara ndakadaro kuzosvika musi wandazoti nhasi ndashedza mangwana ndashedza kuinterview ndiitewo sei ndipowo mari yekuti ndiende kuinterview plus bhutsu dzangu hadzipfekeke kuinterview ndoda kuidzaa zvikanzora itindokupa mangwana makuseni ndamuka ndatsvaira dzondageza ndavira kuenda handa mari yekukupa konondodzati handa mari yekukupa kubva nezuro iwe wakandiudzako nezuro kuti handa mari nekukupa ndakaita ndikasiyana newe zvechokwadi ndikamukikiridza ndipe mari zvikanzi handa mari yekukupa bhakamusiyana ndikati auraiti kana usina mari mundipa chini pamakeye mota
ndiperekedza wangu nasekuru nemoti kwandoda kuenda zvikanzi werit vandapinda mota vandafura mota vandaona bhatiri rakagara pasitira drive vandatraya kuvhura bhoneti ndagadzira pasi pabove kunext door zvikanzi asvosve manyai mota yetorero nemukadzi wenyu manyai tokurumidza iye ngouya akandituta ine pandakangorota ke ndatisa zvoka dakasvika akandibatira panext door makumbo mudenga kundidzipa asi kumbozviona kuti ndakapfeka sketi makumbo anga ari mudenga zise zvaasi kumbozviona andatiza vakanzokera anditombokunyengerere handichatombokuda izvo zvisumudza zvinhu zvakoenda mafenzi ndatauraiti kana ndino handikunyengerere because handina murume unotongomwe chikwambo because ndimunzi ndine murume umwacho handina dzimwe nguva harare pamba andorara kuti namusivasekuru mumwe musi ndikamuteera nai baba nguva yangu yakwana ndikudawo mapedzi zvikanzi handina dhola kuroti handamari handina dhola saka muda kuti ndiite sei because kamitiro kacho kazviita zvikuti ndakamira ipapo apa mune mumwe munhu arimo haana kanotombozoona kuti nyaya idzodzo inyaya dzekuti tinofanira kutaura tiri tega nguve mune mumwe munhu arimo haana kuzviona ndasiyana naye iye musi wavo wacho wandoyo vandauya kwamambo vandasvika vanadibota nyaya yangu vananonokodzoka kuma vasvika ndasvika vananokadho svikanzi kubva kudzokera kwavo handa kurara mumba musi waandirova nezuro rati ndandarara asina kudya ndikaswera asina kudya ndikarara futi ndisina kudya nekuda kwake chikafu chacho iye aidya gasi riri kubika chikafu asi iye atenga mari yacho hasi tombozoti yabva kupi asi yacho ari kukwanisa kudya kunyima inini ndatsvaga vandasiya nazvo vandatopiwa gumbeze nepaunhu vandanorara kutina usiku kunorara vasikana vanamukama kusendi pandakazoya kuma nezuro vandamuti ndipewo dhola danotenga kadhi rimwana rekuchipatara haana kundipa dhola rimwe chitengerewo mwana mapushi hanzi ngaasapfeke bhutsu akakuvara haana kutenga mapushi saka kundida kwacho ina handisi kuona pakuri apa ndikugara kumba kwake kushanga ndakaenda Focus nayo still because zvatoa zviro zvandi vadzangwani speaker too much ini ndinozoita ndinozoita like semataura kuti ndakazomhanyisa akangaatambodzimotera bhatiri akaona ndiri friend yangu ranga ri papassenger seat risina kutokona because anga afundirira madamuisa mota yake ndipo uye anokoneta bhati amundisiya enda zvekutanga akambozviita akapotsa adarowa poni magetsi emamubvunza kuti mota yanogona kuidrive imanyo haigoni kudrive akapotsa arowa poni magetsi izvo ndipa kambani house izvo misino ndakabva basa ndichitsuwa yake maproperties ekambani house izvi zvinobrekwa zvakawanda akambotema kuti motikari kutanga akatora pachebaba akapokaita motikana mapurisa akatsuriwa mapurisa akashaudiwa nemapurisa tikadzoka achinzimita basa rebreka zvinhu mamaitwa sei tiri mumba tikanetsana anobuda panze kuira pamusoro tanga ushedzera onhunga something anamotikari mukadzi wamunomuda inini kana achindidaka inini ndiri kurwadziwa ndine bundu moja ndopacho pandikupinda inini ndomuda asi kana achindida aiye ati ari kundida kunditadzira kwese kwaakandiita ini handina pandingambomutadzira kutaura kwaanoto ndinotaura murume anochita ndikati anochita ndonyeba anohura uyu murume arako anoita vakadzi 67 mumwe achitokudzwa kuti inini ndakatopfekedzwa ringi kuno oraita mainda zvinhu handina musana musikana wake hwana ndikambopopotera izvo zvane mucheche paari papapa ndabata mafoni ake ndaona mameseji ake ndikataiwa ndinoda unoratidza umboku hama dzake uri kutorerei mapictures emunhu uda kumita saka nini munhu wandakambokwadza herengi utotokoya budai panze namona hebe akatonibvara anambomu akabvarira ne anokukasa kumaenda arikudhonza namzinga pamusoro ndanyeta nemusona matrauzi ake uyu chere pamwe zota ndingatambulwa nevagirlfriend ake ringana kutanyatamburirwa matrauzi ako koyondo ndimasoni
taura kuzweyo. Ndotori.